Nai. Choro name zukuru. Urikuona mbuya wako. Munhu mukuru unozora number 1 iri kana unozora number 12 inoenderana nemakore. Wakachonga. Izvi hazvinei baisi. Mukaona wakadzi wese wamwaota netsinga dziri kunyatsa kunga dzichaerengeka nekutadza kuitawo zviri kutaurwa zvinoku kuti ingovhara ukadai nhamo unongovhara. Nhamo unovhara number 1. Kaone number nyingi. Inoita accordingly number 2 is for 2. White ndio waya wanozora number 1 waya ndio wani white. Ngoti wachena kare wakaita kwawe. Kwa na mai nana waya. Muzvi wacho wanozora ire waya. Aya. Wanozora zvidhina. Unozazo toita manje zvoraisa mukadzi wangu. Makodutere vati ndiwe kuharare. Ndavangu na vane shona Japreza kana na Wingidi kana nani nani kuhareko. Anditi. Saka weche ndikwenza ichi. Mara. Aiwa. Wakachonga makuzodonetsa. Gore riya ndakanzwa kuti kamhanya mabatwa huwe. Na manyoka. Manyoka unondijairira rozvo. Manyoka pango hina manyoka ati unondibata kule. Pango dhaba kabungwa manyoka ati unondibata kule. Ndikakunuza inde kupa imari. Ani mazvona. Yakadzoka imari iyo. Yakadzoka. Mamisa ndo azida kudzoka. Uyo wakatoro kongeresa. Wakandi ndakamadora ake ndikasabhadhara wakandimari. Ani mamona. Ino baba iyo zvizvi muri kuenda kuna mambo tutere. Mambo tutere uya anenge munhu akarongeka ngoti ane zvinhu zvake. Zvino kana akudaidzai muchindobva ikoko zvaakudaidzirai muchapuhwa palango. Ibva maenda kotaura kana iwo mambo tutere kuti zvanzi namai Kachongwe I don't want my money. Mazvinzwa? I don't want my money. Muchingosvika beti mumhandi pamari yangu. You don't want your money. Muchingosvika pano kundipa mari yangu. Asi ndine mubvunzo badzi ipo pano. Aiwa ine pari kuda kundinetsa paduterere kwamuri kuenda. Iyo mambo duterere wanoona. Unorwara here. Ngati nokusimba kwakaita mambo duterere kuyenge nemaziso avana vangashaya ma-ice blocks. Notaka zvona ice blocks here nai baba. Ndiri kubvunza kuti mambo duterere wane mweya here. Yo brinza kwa nayo zvakanaka. Vanhu vese vanoona mambo duterere vagoshaya pressure pamwe. Kushaya pressure pamwe mambo duterere vagoshaya mweya yacho. Vanoimba nei saka vasina pressure pamwe. Ende wakachongwa. Ndakanzwa kuti unakanya kufunda futi musoro wako unozoita ndisi. Chopadi. Akafunda. Saka ndandoda kubvunza kuti maimbire awo aya wanenge wakagarwa here, wane mweya here kana kuti wanozvimba, wane chiprofita here mukati. Handisonyazonzwisa kuti mambo tutererawo zviri zvega here zvokungoimbawo zvinongoitawo mukungoimba. Kana kuti wane ziso remweya. Kana kuti wane dziso remweya here wanoona naro kuti wanyatsoimba nokuti kuimba kwako kuya hakusi kwega. Inazvo kunyepera nyika hai bunhu. Handidi. Zvoti kandifamba itaura vanhu vai mambo duterere zvavaita mbiri nekuimba vakuprofita. Hai bunhu. Ipapo handingagoni. Chandozvanja kuti vari kurira Christmas neNew Year mumaredhiyo manewspaper mumagadheni sem mumagadheni mesomuzasi vari kurira. Izvozvo esikiriti yandikuudze. Zvozvo ndizvo vachiudza vanhu kuti vai Kachongwe vakatiudza that is never good to me. I don't want to do that. Mambo duterere vari kuita collaboration na Mr. Chinos. Yewe. Chinos chaiyo. Chinos chinotimba. Baba ndakutokukumbira. Pana Chinos ya. Na mambo duterere. Nemewo Kachongwe. Na mbuya dzungu. Aiwa baba ipo ndivumidze inde. Unoda zvina ndizvi. Ndivumidze inde. Unoda zvina ndizvi. Sasa ndanga ina mambo duterere ndekuharare kuti ndinoona kuti vari kuficha na Chinos. I didn't never mind kuti unzi wapinda pa collaboration. Collaboration iri kuratidza kudhara. Saka nauri sewo kugara kutobuda. Ndiye mbuya dzungu waonekwe vachiti trapam kuti rwato. Baba wewe rwato. Wakachongwe. Handi manakidzira zvikaita zvochodinda kutaurira. Chinos yako. Mambo duterere hapo. Wakachongwe hapo. Heta mzumbuya dzungu. Na Queen mai duterere. Waripo futi. Vai sando la mbuya. Sando mdala. Mbuya dzungu. Sando, ndipo phone yako mdzime wangu. Mura uri naye baba. Phone imi phone yenyu maizeni. Phone. Ndatengesera murewo. Yakatodwa na King size ndabva ndatotengesera murewo ndi amanya faster kusvika. Mukatenge Wakachongwe, mukatenge iphone. Ndatenga yete mukati. Mai. Naye Wakachongwe. Chokwadi murume mukuru zvomakaiita. Munhu WhatsApp. Munhu WhatsApp. Such a good looking man. Kutengesa phone. Kwakutenga credit. Ndatenga. Mai. Tiri chifinu hani kumbu